A very good morning to you, fellow Zimbabweans. Today we are in Gaza, Harare. Tinamukoma Tawanda, and the program is Mwana Wevu. Mwana Wevu is a program yatino profiler vechidiki vari kuita mabasa anoshamisa, vari kuita mabasa makukutu. And this is not the first time that we visit Tawanda. Takambouya kuno kuti tikataura naTawanda. Tawanda anoruka marori. Tichanzwa zvizere about Tawanda story. Tawanda sangana nerushinji rweZimbabwe. Anombonzi Tawanda ndiani? Anonzi Tawanda ndini. Ndonzi Tawanda Mudunguri. But zita rebasa is Tasma Trailers. Yes. Tawanda basa raunoita ndere kuita sei? Basa randinoita ini ndere kugadzira ma drop size emarori from 2 ton up to 30 ton. Nema bubas, mabamba emarori, ma front bumper. Basa iri Tawanda rogadzira ma side chi? Ma side, ma drop sides. Ma drop sides boards ema trucks. Ndikuona truck ratakagara harina ma side boards. Saka zvati muda kuriruka urisa zvatinoita ndiri patinoita zvatinoita kuti tiite basa nditi pekutanga tinotarisa panogara load ndo pakakosha before ma drop size andiri saka tikaona panogara load pasingaite tinobva tabvisa zvese like zvamuri kuona kune mota yekumashure then todai toisa simbi kuzosvika taisa chinyi ma drop size kuti zvibude zvakanaka. Ma drop size ndo yemasize ayo kuti unokwanisa kutakura ma box pasina problem. From our first interview, Tawanda, your story was an interesting story. Yes. Is maybe varikuona for the first time asina ona the previous interview. Zveku is wakazviendera kuchikoro here one, wakazviendera kuchikoro wakazvidzidzira zvakauya sei? Izvi handina kuzviendera kuchikoro. Ndaingoshandawo kwazvaita sei kwaigadzirwa zvigayo nema-maize shellers. Ndinibva ndambodzokera kumusha kunoti ningodzidzira kueredha ngonama chete pandakaona ndakugona then pandazodzoka kumusha wainameita wani tainama chero zvidiki zvinenge zvawaida because ndaingoda kugena experience because kuno kuti taisapiwa mukana wacho mairowa mapadza tairowa mapadza because kuno kuti taisawana mukana kawanhu tainzi hatina chatoziva imi mishandisa grinder chete saka patakangowanuka experience yekuti marodzi unoshandisa soso padadzoka ndomadzoka kuharare saka kudzokera kumusha towers harare yanga yarema here no but taisapiwa mukana wekuti tikwanise kushandisa zvatoda kushandisa pataziva kuti uko kumusha ushaye mukana handiti because kune kusina zvakanyanya zvokuda kunama kuti zvisimbe then pataenda patanongonogena kaexperience patadzoka kunoku patazonyatsonogadzirisa kuti tinge takuziva zvatiri kusvika izvezvi. Usually vanhu vanoita basa rako engineering iri anenge ari ma A level wakaenda kumapoli wakaenda kumabha iwo wakasvika papi nemabhuku tawasi? Pamabhuku ndagumira form 2 chete. Form 2 mari yechikoro yakazoshayika here chii chakaita kuti ugumire form 2? Nakutira chokwadi zvechikoro ndaisatodawo because ndaida kungoziva english chete kuti ndingokwanisa kutaura nemaclients chete ndo yandaingodawo chete kungoziva zvakawanda ndasina kubasa nazvo. Asi vabereki vakatambira sei kuti iwo kutotata sei muno muZimbabwe chero mwana ane rimwe talent anenge achingonzi kuchikoro wakatozozvitambira late because kumusha kwacho ndaitoitawo zvekutorima nekutema huni kuti tonotengesere maticha because inini zvekuchikoro chandaingoda mari ndaingoda maways ekutsvaga nawo mari chete. Saka mukuti makatanga mutomborwa huni muchirwa huni mudhara kuti zviendeke ndima kudzipaka dzakadai ndakuzipaka aiwa ndozvinoita grace izvozvo Tawanda. But uchitanga Tawanda uchiri mukomana wechidiki uchitanga zvinhu zvakatanga uringori mutserendende reka kuti zvinhu unoda ambosvika paita give up kuti izvi ndo zvangu here? Pakutanga kutaura chokwadi anga ari mawani because pane wataimboshandanda nawo ndiri then ibva pazoitawo zvakaitika ndiri patatanga kutry kuti ndiyega ndiri saka vaingoti every track rawaona ringori nechesi chete seiyi handiri ndinogadzirawo mwana waitokuignora handiri waitokuignora handinogadzirawo handinoita sei mwana ungoti tichazokutsvaga unowanika kupi saka anga ari mawani zvokuti pamwe pacho ndatombofunga kuti hazvisiri izvo but tangomboitawo madhire ekutombotiwo kutengesa mota fazvaramba
svika tazobvunzawo Mwari kuti pangu chaipo sinzi unenge usina chikoro ndiri hausi kuziva kuti ndoita chii hausi kuziva kuti ndoita chii kozi mapepa ekunopawo munhu kuti ndakaita welding ndakasvika form 6 ndakabuda handitorina kana 1 kana license chairo hapatorina handiti saka ndakatosheoza kuti toita sei then Mwari wakazotiratidza chini kunoko ndokuzodzoka kwatakaita kunoko zvakatomboma zvokutombosvika pakutoitawo zvekupusha chingoro kana ndikaona munhu anopusha chingoro ndotoziva ndakatombopfuronepo apa paringoda kungoshingirira chete zvinoita. Saka wairova chingoro uri kupa ndandiri muLusaka tichienda kuGlenora. Rari sei business rekupusha chingoro? Rakaoma kozi waitoti maclients aitouya but pane pamwe munhu pekuti ada kukupa mari yaari kuda haisiro mari yebasa yekuti uri kuona kuti mota yake inoda kugadzirwa nemari yakati but yautaura kuti no asikuda izvozvo yake yaari kuda saka pamwe pacho unotorambira munhu handiti then pauri kutopusha chingoro chacho ndo pauri kusangana neclient yaya uchidhonza chi zvainyadzisa but papasina option apa murungu anenge yakawara achitaona nemota inogadzirwa kuti ndethaza wakuti aisai1000 mudara oti nde 600 rovai pasi pauri kunorova chiraundi watone chingoro unoona kuti it's better kuti upusha chingoro pane kuti utore mari yemunhu isiri kukwana mozonge makunetsana manje kuti kana kuzobvunzawo kuita basa rekujoinidzira mufuichi haizvozvo handakubvira hangu ndakazvida hangu. Saka zvekupusha chingoro izvi tawanda tinga zvakakusimbisa sei? You passed the test handiruzoni. Tinga zvakakunyatsokusimbisa sei izvi? Pakupusha chingoro mari yandaipiwa nditi ndo mari yaishandawo kugadzirawo mamwe mainvoice handiri kozi mainvoice bhuku yebasa iri mari yacho ndo yaishanda kuti ukanzi neclient uya undoone kana kuti quotation ndo mari yaishanda saka dai ndakaramba kupusha chingoro ichi dai ndisasvika panapa kozi aizondipa mari yekuti ndikwanise kugadzira mainvoice nekunodai nekufonera munhu wanenge wakufonera wasina wawaita missed call papasina saka chingoro ichi chakashanda ndochiappreciate. Saka waiti ukaona mota rose nokutoimagina pane dzimwe mota dzatinongoona dzichifamba muroad kuda dzine chitogadzirwawo kwadzedziriko dzisina ringori frame saka tawazwa igona tomboidzinganisa kuti parobot obva waiti mukoma ndokubasa kwangu. Pekutanga unotanga uchiti client ikakudza kuti ndiri kuuya mangwana ndiri unombotanga uchaifonera uzomudza client yakutoti uri kutonetsa handiri but nenyasha dzaMwari handiri unenge wakutoti client ikakudza kuti mota iyi inogadzirwa nemari yakati unogona kuti alright iri boy mari yandakudza ndo wotosiya kozi mumwe ari kutouya handiri zvasiyana muona kuchinja kwaita zvinhu zvasiyana kozi uyu ari kutaura kuti haini ndine mari yakati iwe wane basa rakurodza kuti mota inogadzirwa nemari yakati handiri ufuchi you know kuti I'm not the one anoita this business muZimbabwe handiri but wakawanda wacho you see handiri paunoudza munhu kuti kozi nyaya iri kunyanyoshanda nyaya yemari feza ndiri tasima ndaona mota yako yakati kwakati tasima ndaona mota yako yakati kwakati handiri ndiri kuda mota yangu kuti ite exactly semota iyoyo iwe ino kuti mota yako igadzira nemari yakati handiri and amuna vanhu vanochema handiri munhu iye akatochemawo handiri mukazosvitsana pamari yakati then obva ngomuudza like direct because une vanhu vakawanda vari kuda kuatenda that time vari kuda chini because maquotations like nekureply zvinhu zvakadaro maprices every time ndikuzviita na9 manheru kusvika na12 ndabva kubasa saka unenge uchingoudza vanhu kuti ndo mari yacho chichichi munobva kuudza kuti no saka unozomudza kungoita sei wangosiyana nazvo. Kubva last time yatakaonana in January and now we're in September, what has changed in terms of growth rebusiness? Pamapa patakauya wangone mota 1 wangosingagadziri mota 1 ndaigadzira mota 1 but ndiri kuona pane 1 2 3 4 5 yatawana iri panze neimwe iri panze apo pane mota 6 dziri kurwa basa plus dzimwe 3 dziri kuya. Saka basa last time yataonana growth waichema magetsi wakazvigadzirisa here izvozvo? Pamagetsi ndakagadzirisa because of my loyal clients atakazoshanda nawo vanhu vari loyal vantaura kuti chero zvikadii mota yangu iri tozogadzirwa kwanatazma saka takazotsvagawo generator gwenya necompressor takutobudira tichipenda toona zvikutobuda because basa rita rinoendera chikoro pamakauya nasanda kugadzira mabhamba pane riri kuseri uko ndichakuratidza reUD nerevolvo handiti then ndaisaitawo zvekupenda pakupenda apa zvinhu zvekukoti ndingoti regai ndimboona ndogone but unotozoona kuti
ndinoita sei but handisi kuti ndopenda hangu pane ndakafarisa ndoita sei ndinoita but kana ndine pressure yakaita sei anoita anoyachita chero staff yako Tawanda paipe wangwana wakomana ndo was 2 or 3 but ndinoona wakomana vari saka company iri kukura company iri kukura and kuno kumanje pane vanhu vari kusenda ma-CVs ndakaita welding makore akati ndichati inini ndotora munhu asina zvaanoziva semaitira ndakaita then ndoita assistant wangu pekutanga achindibatsira ndomudzidzisa kubata grinder ndozomudzidzisa weri kusvika akugona I think munhu yendoshanda naye zvakanaka because munhu ane chikuru handisi kuramba but pamunhu ane chikuru kumupa kuti ndichekero chinhu chandiri ane zvinhu zvaanoisa zvakawandisa ufishe zvichidelaya time yangu plus hatikwanisi kushandidzana ameno handisi kuti wari kuenda kuchikoro wari bed or something but neni panenge pakashata saka Tawanda who should come to you maclients ako iwo ndapi munhu anofanirwa kuuya kuti ndoda kushanda naTasma ndoda kushanda naTawanda vanhu vanenge vakaita sei vane mota dzakaita sei vanhu vapinza mota here vanhu vane mota dzambofamba dzaita sei who should come to you I think kuno kwangu semafungiro angu inini nemaonero andakaona angu ndiri ndotoda mota dziya dzaunonyatsoona mota ichifamba murodhi kuti chimota chinenge yaora chabenda chase then toita sei koziraba then toigadzira ndiri kusvika yadzoka kuita murodhi then I think Tasma uchanobva anyatsooneka kuti aiwa paitwa basa dzinyowana handisi kuramba kuti ngadzitouye nyowani recent dziri panze apo dzinyowa but dzakaora siya takagarira ino ndo yanenchida kuita kuti ikutengese dzekutengesa dziripo ndo 2 dziri panze pane vanhu vandoshandidzana nawo like game changer anopinza marori achitengesa marori ari very loyal zvekuti ndiye mumwe wemaclients andisumudzawo then ina Sonis anospecialize nemadutro chechinyi anogara vari mumutauni ari very very loyal chaiyo mune andisumudza then umwe wacho ndiApex ari kukadoma ndiye ane 2 motas dzatobva kukadoma idzodzo because of Apex saka oniwo ndovatenda zvangu handidi kunyepa umwe wacho vari muno marari wakazara umwe wacho but ivo va3 wandataura ivavo zvibaba saka why Tawanda hausiri wega wambotaura ukati ndisiri ndega ndinorova basa remadrop sides iri vanhu vakawanda hausi wega unorova bhamba hausi wega urira zvepainting but why should people trust you semunhu ari kudiaspora uko ari kutoona tiri panapa pachirongwa chinechi why should they trust kuti ndikatera rori yangu da kuti pairingodzika inange kuna Tawanda anorova madrop sides chinoitika pasimbi dzedu dzandiri tine simbi andiri because pandiri kutaura kuti Apex uyu loyal client yangu ari kuhungwe osi hungwe ari kukadoma takaita 2 quotations before rori yawo young quotation yanga iri high andiri other quotation yanga iri low then bauya andiri akati iwe Tasma ndinoda kuti uite mota yangu tikatenga tega and pamari yakauya yatata charger nezvimwe zvaakazoita because chetika maclients vanozochivhondisha pakati andiri so sometimes tinogara tatoita neadvance andiri kuavoida zvese izvozvo andiri so atenga yega vaona kuti mota yangu inogadzirwa nechinyi andiri saka paya pandiri kutaura kuti panyaya yetrust maona simbi idzi dzakasiyana ndizvozvo saka iwe ndikakudza kuti ndikuda $10 mumwe munobva udza dada $5 pane difference yechi $5 saka material yatiri kushandisa ndoyaita se yasiyana handiti pandinoita hangu basa inini ndinoita zvekuti ndiri kuda kubuilda zita rangu kuti riende far handiti kuti ndiende kumberi so inini ndikatanga kuitira vanhu zvazvekuti une $10 une $5 reti no problem inokwana handiti ndichatanga kuita basa ndichatanga kuita basa riya kuti ndakuita basa rekuita sei rekungoitawo shortcut handiti maona shortcut iya yamanje ndepekuti munhu achinoloda first load mabhodzi makaona maona marori mamwe kuti inenge yakatakura mabhodzi anenge akaita zvimatama so handiitika wakugadzirisa mota ka2 kana kuti every time mota pairi kunoloda uri kuendesa kwaweredha mota irohwe no isati tidi kudaro kana taita basa handiti so machannels ari panapa muri kuona yatakagara akatosiyana kune matete
kuseti akasiyana maprice akasiyana like thickness or something nemaprice rese saka patinopawo maquotations vachizotaura kuti saka munhu anenge ashandidzana newe nemunhu anenge ari fail anenge achinyatsoziva kuti aiwa uku ndokunopedzwa zvinhu saka munhu ari kudiaspora towers kana kuti munhu ari kumasvingo ane rori rake oritumidzira kunoko aunoda supervision rekauti wega akangoti mari yangu ndaisa pamukuru ndaisa paecocash wherever or aunza cash munogona kuripedza musina kumboona kana kutone maclients andisingatoziva ndisinombogara ndasangana nawo asi tatione mota hobho dzatiri kungoshandisana inyaya yetrust and nekuti munhu akakuudza kuti shamari da kuti uite apa ndopauri kuita exactly zvamawirirana kana iwewe kana watadzawo kuwirirana nemunhu especially palabor kana watadza ufanira kuzobata maremetiro emunhu kuti idzoke kuchi anditi saka wakawanda mamwe maclients atisitomaziva tiri kungoshandisana but atistomboziva kuti ndiani right towers saka ini ndakupa rori rangu what guarantee unondipa guarantee here yekuti mukoma zvandasota rori iri mukaona rakadai within period yakadai ngaridzoke torigadzirisa pagarantii yerori inini hangu it depends on how you use it nemashandisiro aunoita because unogona kubva panapa because everyone anondibvunza about matracks andomubvunza kuti maloads ako akamira sei maloads mumwe munhu anogona kuudza kuti mapersonal sinotakura achikunyepera then ubva kuti kana iri personal tinogona kuita nizi haisi standard but tinogona since mati chinyi se kana maita paipai unotakura kana matombo kana marasha wakamupa kana 10 years guarantee akudzoka kuti saka depends on how you use it kana client ichisvika ngaitaura chokwadi kuti mota ndeye mumaini mota iri kutakura zvakadai so maona manje because iri kumashure ndeyedoro handiti ndeyemabeers so unoziva kuti mabeers imvura iyayi handiti aitombode chinyi even mukataza spacing yesimba haina kukura kudai diki because uri kuziva maloads ari kunotakura kumberi handiti kana achitakura maloads ayai kuti imota yeko haiwa iri pasport pekuti iri pasport pai pekuti parengi kushikashika handiti iyo mota ndo inofanira kunge yakatosimba kudarika mota dzese because uchanzi scrape uchanzi zvidhina uri kutakura zvakasiyana handiti hauna kambani yauri kuziva kuti hai ndotakura mapaipi ekumachina ndotakura matenge drip take hauna uri kungoziva kuti chero chisa iyo mota iyo ndo inofanira kunge yakatosimba saka munhu akaunza mota yake turnaround time yako kuti basa tongoti basa riripo risina wandawo turnaround time yekuti unoti rori rako rapera indoda 1 week anongoda wiki because pamwe pacho munhu anoudza kuti mota yangu yakamirirwa wati achimhanya nditika but chero akada kuenda kwarumhanya unozongona utoti because handisi ndega zvandambotaura pamwe pacho ndodarika uchiona kuti hando mota iyaiye nditikapana audzwa 4 days handitika pa4 days paipai utozoona kuti watouya nerimwe rori watoita ukapedza but time yekungopa client ingori 1 week pa1 week paipai tine machallenges ekuti ndoda unotenga simbi ndobva ndaudzwa nzi nhasi hatina tikuwana mangwana iso hapasi pega pandotenga simbi but iyo kana ndinewo maclients ari loyal unofanira kuita loyal kuna vamwe vanhu kuti vanozoita loyal kwandiri unofanira kuita loyal kuna vamwe vanhu saka ndinotovamirira handiti then magetso lese aenda kwatopenderwa maboards saka ukapa munhu 4 days magetso ita 2 days asiko wadisappointa munhu handiti unotomudza 1 week kana asingakwanisi kuita overprove what 1 week iyoyo naka zvayo 4 days unofanira kuti mota yaita pane kuti what 4 days iwo utadza kuipedza in 4 days saka but chawanda tingati as a young person semukomana wechidiki ari kuitawo business muZimbabwe environment yakanyatsomira sei zviri but uratidza kuti haziratidza zviri kuita chawanda pafeya chaipo basa last time ataonana aiwa zviri kuita hazviri kuudziwe zvinongotaurwa pane like was nowadays andira munhu kamuka manhera umbozunza kuti uri kufamba sei kungobata foni tinongoona makotsi kumachechi tinongoudzwa kunzi Mwari pamberi ndizvo pazvese because tinogona kuda kutaura kuti munombozera kuti tinogona kutaura kuti Zimbabwe yakaoma but muZimbabwe yakaoma imomo mune munhu ari kutowaka izvozvo atione mabusiness akatotanga kana kuti ane 4 years atanga mauri kuti makaoma unogona kubva munomu woenda because kune vanhu vari kubhadharirwa marenzi nevanhu vari muZimbabwe asi vari kunze uku saka Mwari pamberi I think Mwari pamberi zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka
Saka tawanda muchidimo uri kuti zvaya zvekuchema kuti handina pekutangira, handina excuse kune vechidiki. Kungochemawo bhozi wokutaura kuti wakati zoti wakatangira wakapusha chingoro, chingoro chikakupa mari yekutsvaga ma-invoice, chingoro chikakujusira mari yekuti ukaona missed call, chero imwe yanga iri zvasikana zvako zvekumusha, iwe usingachazivi namba, wairiita missed calls uri anticipata kuti iri business ramboza mondifonera. Saka atingati hapana excuse ka baba. Hapana excuse yekuti ungataura kuti ndatadza kuzviita because of chakati. Hapana. Hapana cause mona chinetika nyenetika manje pakukura kwangu mai vangu vakangondodza kuti mafriends anditi mafriends then vandakata mafriends ese hapana ndisina business something ese ndaiswera ndakarara mumba ndichasese ndanda kusatamba nevanhu saka vanhu ndaitamba navo vanhu vakuru anditi chicha unokuwana kuvanhu vakuru kunowanhu wakaexperience kudhara anditi unowana zvinhu zvandakuita right now anditi but pane vechidiki tinongoti this weekend boys tikuita sei anditi boys ngatimboende kwakati boys tikuenda nhasi kune show yakati kune chichinyi hana sitombonofarira kwakati tombonera sei cause kune vanhu vakagadzirwa upenyu kudhara kuti vari kungoraramawo zvekuti vanenge vainesu isusu tikawarairwa mangwanani munhu akaenda kuamerica unotangira pari saka mashamwari auri kutamba nawo. Saka Moms Towers, Moms wakanyatsoplaya part yakaita sei mukukura kwako pawaari zvezva? Wakaplaya hombe. Hombe chaiyo. Nekuti pakutanga foni yaishanda kuti ndizoona kuti pane missed call yeclient yafoni ya Moms kunza sorino foni yacho. Foni inge yasara uko ozodza pane muna foni chichinyi. Ndi mama handiti. Wasingakwanisa kuswera nefoni ya Moms wasingaiite and because murume waningada kuzotsvaga mukadzi wake unzwa kuti ari papa handiti. Then tikada kuti tiite sei nasei Moms kuda kudaiwo Moms wakamira kumira chaiko wakamira wakaplaya role hombe chaiyo. Tawanda dongoti kuti bozi unozwa kuti Tawanda ndiri kufunga uchipusha chingoro so ungoti tora from period yekupusha chingoro kuzoti uzotiwo ndane pangu pa stand yanoti ndeyangu though it's a rented place one day sichaita kuti ite yako but inotarisa space yekuti ndokwana matrucks 8 or 10 matrucks ekuti anokwanisa kupinda munomu from naye pusha chingoro izvozvo izvi magic dzakaitika apa ndedzipi dzakanyatsoitika magic apa kuzosvika pakuti first client yangu handibeliever munhu first client anga ari ku UK ane marori ake ari kuChinhoi. My first client is ari ku first iri kunonzi chiko Waterfalls Chi Logistics. Ndiye munhu takaita quotation December zvanyimbotaura mafriends zvezvo kati ndikangopedza basa rangu ndobva ndanotenga kajini kangu kabhutsu kangu kachichi chandirika wakufunga Christmas kai then tatopedza da quotation handiti that guy tachowadika kunoona vanosumudza ukachinja mafriends akakanyatsoita samari sozvikanzi iri basa rinjazokupa muna January kosingakupa mari izvezvo unoshandisa anonga ndakarwadziwa singaiti Christmas yacho yakati takanotambo tongori mumba story lolo saka saka anonzi bhaita sei pandaita rori rake saka rori rake iroro ndo randakazoshandisa kumaketa mapictures nchichichinyi pandaoneko nevanhu vari ku-UK nchichi handiri saka vanhu vaitondifonera ndotoenda kuna mama ndoti mama muzi tinaka mabhokisi izi namba inodayira ndotora chirungu chacho sei then imwe muzi pandadayira ndaramba ndakanyarara pandanzwa pari kunzi makadii kata kukutaizire kuti kune vamwe vanhu vemuZimbabwe vasiri muZimbabwe handiti saka ndokuzotaura nemufesi uyoya nemumwe mufesi anga ari kukataa saka anga ari kukataa atuma vanhu cause like ndaisambozvibudisa even zvandakuita mazuva ano zvekuti vanhu vakwanisa kundoona paTikTok kuti ndini or something ndaisatombozvibudisa cause dai ndakatanga nekuzvibudisa vanhu vaisauya vanhu vaidhauta dhiri because nenyaya yeage ari kukataa paakaudzwa kunzi mukomana ari kuita mota idzi diki munhu matitumira because right now I'm 25 years and tasaimboti zvakaita kupana ne21 zvakaita sei andri ndandori kamupana diki chaiko saka ngari kukataa batokwira ndege kutobva kukataa kungouya uzongoona chiite kuti ndiye munhu saka ndatanga kugena confidence nezvandiri kuita kuti akaona munhu achikuappreciata kubva kukataa handiti mumwe wacho bva tobva ku UK
saka mota dzavo idzodzo wakandipa rigit nelink ngokwanisa kumaketawo malingi then vakwatozomboya varungu vachena but takutoita ma30 tani ndito approach because kuna vanhu vari lawyer vanokudza kuti nyangwe chidhure sei ina want something chiri good anditi zvekuti vanhu ivavo wakati uri kudhura nditi ndaisakwanisa kugadzira chimwe chinhu chekuti chinozoonekwa nemamwe maclients vachichiona kuti tinochigona anditi vanhu vakanyanya kundisimudza vanhu vanga vasiri muZimbabwe and vane business muZimbabwe but vasiri muZimbabwe right now tiri kungokondinya futi nevanhu ivavo and because ari munyika munomuziva kuti kuziya economy anogona kudza kuti mari yautora yawanda ufuichi mari yebasa and because imwe mota unoona kuti zvakanaka zvinodhura utawa unoona kuti mota and cheap is also expensive because unoona kuti mota yandirika inonzi daiswa mabhozi but panogara rodi pakaora chasi yakadambuka munhu ari kuzvitarisa izvo ndambo chaje yemabhozi unondaza kudza kuti chasi plus simbi dzandira semota yatrayana ichitaura iri kublaudina ine chasi ine like frameless bandera aluminium ndamudzati andikwanise kuisa mabhozi aluminium tinongochinja frameless but someone anotaura kuti aiwa tinoisa zvakadaro ari muri kuona saka anoborera oisa mabhozi panozofamba ichisheka muZimbabwe mapoto chichishandira inozoita zvese hazvitombotore time anditi saka chinhu chaicho chawakaramba kuita uri kuramba uchingobudisa mari sede kuti uchipinza mari anditi saka anyway question yandaida kumbobvunza maclients ngoti handazoita that video ndichiti chinhu chaunotenga kana ukaudzonzi chikuita 20,000 uri kuchibhadhara you are willing to pay that 20,000 because uri kuda that track anditika kana richibva kuUK kana richibva anditika ropfuura nepabhodha pese mapapers and everything anditika wakamirira then parinozosvika kunuku pari kugara load cause kuinjini kwese kuyapo it's okay ko pari kukoza unotenga kuti load igare kuinjini ko pari kugara load ndipo wakuda kuchema kugadzirisa mai ozogadzirirwa zvisizvo because kutone maclients akatombotitiza atitiza but right now tinawo adzoka because right now I'm not doing even kana marketing yacho handisitomboita because ndingada kuita pressure yacho handinayo ma-old clients adzoka yese saka ndinoita pressure yacho inobva yawandisa this year anombobvira ndaita marketing I think this year nelast year anomboita marketing. Towers, what's your advice kune vechidiki vari kuda kutangawo business ringava rakaita serino iri ringava rekurima ringava rekukoya dovi ringava remining ukangoisa Mwari pamberi then pane chese chauri kuita wotsungirira hanzi kutsungirira because ma-ups and down ariko so long usina kuromba chete ma-ups and down ariko ende usitotoromba hani ma-one because zvine zvichikurwisa left right and center zvine zvichikurwisa because isusu edu vechidiki mazuva ano toda kungoti ndikatotanga kutongoita chandoda kutoita because right now apa ndaona kukudza kuti zvinhu zviri down papacho pada riska ndikadoriska 1k aniri ndichiti nditange business mari rakandinyudza izvo I have to retain that mariyo but business anoda kutanga rakaita sei but handakurimira because hardway chinhu chane something like 6 years chiri pamwoyo chandoda kuita but handisi kuzomira kusvika ndaiita chete ndingadoni ndikaite sei saka unoda kudiversify unoda kupinda muhardway ani muri kuona zvinhu zvatoshandisa ndika I'm giving someone mari instead yekuti saka tinenge tanazvo like pop-up maendos yani nemahinji ndo zvinhu zvanda kutotengesawo ndonoti client ikauya tongoitengesera vamwe vanhu vari kuna naBotswana because kuna vamwe vanhu vari asiri munomu asi traki rakaida kuti riitwe kuchi but ari kuda zvinhu zvakataura kuti ndikuda zvakaita setraki rako ira atirambe maendos ndikudawo maendos nemahinji choita sei tokupa because ndo zvinhu zvatakwanisa kugadzirawo there you have it mhuri yeZimbabwe takati mukoma Tawanda vanotedha vachinzi Tasma vari kuita madrop sides ematrucks vari kuita mabumpers vari kupendawo kana vane mukana manzwawo nyaya yavo please come and support him. Thank you.